ko degree of ndakaunza kuti mukupenga kwai muri kufamba nenyika yose chichiitika ya vanhu ivavo handiva blame hangu bozi inini mai ndakakura nasekuru wangu vaticha vakapinda basa nembozi saka inini vane zvinduudza zvakawanda zvikuru wangu zvinhu zvose unofanga kungotenda waona bozi akaenda achifamba achitsvaka zvinhu zvitatu ndaitsvaka kwakarirwa murombo nachine nguo nekune sango rinopa waneta nekwakajira mbudzi mufenje bozi izvezvizvi ndakafamba nzvimbo dzese idzodzo dzakada dziri nhatu ka ndakafamba ndikasvika kwakanojira mbudzi mufenje ndakakuwana kunzi kumagunji ndabva ndafamba ndikaenda kwakarirwa murombo nachine nguo ndiri kutsvaka vanhu vakaona faita yamurombo nachine nguo hapana kana hwana wandiri kuona hapana akambotaura nezvenyaya yamurombo nachine nguo saka there's no need yekuti vandindopenga bozi ndoda kunyatsonzwisisa sango rinopa waneta ndakafamba masango ese ezimbabwe ikwamutare kupi kuchinoi kupi ndakafamba kusvika kunonzi kunupani ndichingofamba nditsvaka sango rinopara neta handisati ndamboona hangu sango rinopara neta saka handizivi kuti ndopenga here kana kuti handipengi bozi ndoda kunyatsokuprovha chokwadi